mumastreets asocial media emandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Pane nyaya ndiri kuita kufambira vazukuru, nyaya yakaitika kumusha wekuwadzana. Kuwadzana it's a location riri muguta guru reHarare. So chiteerera ndisati ndakuzivisai nyaya iyi, kana wanga usati wasubscribe paSaindi TV, mukana uripo wekuti udi kusubscribe, wotena on your notification bell kuitira kuti pega pega patinouploada mavideos you'll be notified. Pega pega patinowinza nyaya dzichipisa you will be notified. Ndichitoti maswera sei zviri kudii kwese kwamuri vazukuru vasekuru sei. Ndatiti vana vehanzvadzi dzangu. So vazukuru pane nyaya inosuwisa, nyaya inorwadza yakaitika panzvimbo yekuwadzana primary school. Kuwadzana 8 primary school. Anditi pakuwadzana 8 primary school ndinodzokorodza. Pane mudzimai mudzidzisi anodzidzisa ipapo ari kunzi iye akapona mwana obva ari kufungidzirwa kuti akabva auraya mwana. Anditi it is alleged that she then killed the child. Anditi the baby. Anditi tiiti nematambudziko tine urombo nekurasikirwa nechirusvava neupenyu unyowani hwakabva wangopera vazukuru, chinova chinhu chinorwadza. Anditi so inzwai nyaya yakaitika ndeyekudaiwo. Mudzimai uyo anonzi akanga ane pamwiri, but she tried by all means kuitira kuti vanhu vasaone, pamwe nekusungira nekuviga majuzi nekudii kuti vanhu vasaone kuti akanga ane pamwiri. So it happened kuti zvoni apona mwana some days after. Ari kuchikoro vamwe vavadzidzisi vakabva vamubvunza kuti iwewe indava mwiri wako wakadai, iye akabva ataurawo zvaaitaurawo zvikonzero. Anditi zvakafana ameno handizivi kuti akaiti kudii, but zvinonzi akazorwara ari kuchikoro kubva azotakurwa nevamwe vadzidzisi here vakamuendesa kupi, vakamuendesa kuchipatara. Vasvika naye kuchipatara, chiremba anonzi akabva aona kuti no, mudzimai uyu akanga ari nepamwiri uye pamwiri pakanga paponewa mwana wacho anga asingazikana kuti aripi. So chiremba akazobvunza kuti mwana aivepi here, akabva azotaura kuti no, mwana akanga ari kumba, akanga amusiya kumba. So vanhu vakatofunga kuti maybe akamusiya mwana nani, asiya mwana neumwe munhu ari kumuchengeta, but zvinonzi akazopfuurira mberi akataura kuti no, mwana andamusiya pasi pemubhedha ari mubhegi reredhi here kana kuti rechi mudhishi. So zvakabva zvakatyamadza vanhu, vakabva vati rega tichienda kumapurisa kana nyaya yacho yakadaro, nekuti pari kunzi pasiwa mwana pasiripo panotarisirwa kunzi mwana mupenyu angasiyiwa. So mapurisa vakazoenda the following day, zveshe vakanoona kuti mwana akanga arimo atofa uye akangotonhuhwa. Chinova chinhu chinorwadza zvikuru nevanhu vanoita unhu hwakadai. Handiti so iye chikonzero chaari kuti pakupona kwaakanga oita mwana akadonha achifamba. Meno zvinoitika here kuti munhu achifamba mwana wangoti anzobva adonha nemusoro, nekuti after postmortem iri kutaura zvoni mwana akakuwara musoro. Handiti kureva kuti anogona akarohwa musoro kana kuri mai vacho akazviita. Ameno. So nyaya yacho iri mumatare dzimhosva, inyaya yakatoitika zvikuru. Musi wechitatu mangwana inenge ichipinda zvakare vatongi vachiteerera nyaya yacho. Handiti so chinorwadza ndechekuti mudzimai uyu anga achidzidzisa vana veECD kana singakanganise, but vana vadiki vava. So kana ari akauraya vana vanganzi vari safe here kunge vari vanodzidziswa nemudzidzisi akadai. Also mudzimai uyu ane nhoroondo dzimwe dzatanga takutsvagiridza zvedu sevanhu kuti ane murume here, anonzi akanga asina murume. Number 1. Number 2, anonzi pekutanga ane vana vaviri. Wekutanga akamuita nemukomana wemombe akanga auyawo pamba pavo kuzofudza mombe achiri kumusha. Handiti ndewo akapinda naye padze pabonde weobva vaita mwana. Wechi2 wachona mwana wainaye anonzi iye akamuita nemurume wastudent teacher waaiasista uyo wakanga apiwa, akanga auya kuzoitawo ndo ino TP here, teaching practice kana singakanganise pachikoro pavo, waaidzidzisa naye achimudzidzisa. Ndiye akadi murume wake aipota achiuya achimutora mustudent teacher uyo akanga ari mukadzi. So akapedzisira azodana nemudzimai mpaka vamitisana vaita mwana. Handiti chinova chinhu chinorwadza nekushungurudza. Ndiye semunhu futi azouraya mwana. So munofungewo mune mudzimai akadai, mudzidzisi uyu. What do you think? Vana vanganzi vari safe here kana vachidzidziswa nemunhu akadai, kana kuti macertificate ake abva angorasiswa?
abva zvabva zvangopera zveteaching, zvikuru sei kana ichinge aonekwa kunzi ane mhosva iyi achibva kumatare dzimhosva. Ndimi chatudza kucomment section. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle from now, for now, not from now. For now, much love.